Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Dipe Barberi nyenyezi yapimwa wabafambiwe sekutungamira shampupuri zozvisinga zodzi nikujekako kunotipenyera Dipe Barberi mashoko machene ndinotewera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerunozve sezvakumbanamo Dipe Barberi apo ndatambudzwa ngezvitema neurombo hwazvo Dipe mazwi Jesu ataura kunditondedza aripo pedyo Dipe Barberi mashoko matsvene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerunozve sezvakumbanamo Dipe Barberi ndinofamba naro rinditseu renge zvakaipa venjeweru poneso munedi vakundipangidza nzira kudenga Dipe Barberi mashoko matsvene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerunozve sezvakumbanamo Dipe Barberi wenjewe upenyu usingakumine wakanaka rindi
Jesu rindione sembiri kudenga dipe baiberi masoko machene ndinotewe kujeka kwaro zvikombedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvezvakumbanamo dipe baiberi masoko machene ndinotewera kujeka kwaro zvikombedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvezvakumbanamo. Jerusalem, munzimu watu, motu yokala, anguweguya. Jerusalem, munzimu watu, motu yokala, anguweguya. Jerusalem, munzimu watu, motu yokala, anguweguya. O Jerusalem, munzimu watu, motu yokala, anguweguya. Ogunyina hulila, o Jerusalem, motu yokala, anguweguya. Ogunyina hujiswa, o Jerusalem, motu yokala, anguweguya. O Jerusalem, munzimu watu, motu yokala, anguweguya. O Jerusalem, munzimu watu, motu yokala, anguweguya. Ogunyina hujiswa, o Jerusalem, motu yokala, anguweguya. Jerusalem, muzimu watu, motu lindila wagabambiwa ndisweguza kumatalililo anyiga tugatangale a Jesu. Jerusalem, muzimu watu, motu lindila wagabambiwa ndisweguza kumatalililo anyiga tugatangale a Jesu. Tuyokomana twagusiga, tuyotangala twafutuwa, tuyokomana tugatangala nguwe. Tuyokomana twagusiga, tuyotangala twafutuwa, tuyokomana tugatangala nguwe. Jerusalem, munzimu watu, motu yokala, anguwe. Oh Jerusalem, Jerusalem, munzimu watu. Oh Jerusalem, munzimu watu, motu yokala, anguweguya. Oh Jerusalem, munzimu watu, motu yokala, anguweguya. Utajali mwenzuma, ku Jerusalem, motu yokala, anguweguya. Oh Jerusalem, Jerusalem, motu yokala, anguweguya. Imwana mbelele Jesu. Hey! Imwana mbelele Jesu. Hele! Tuyosegelela kwenjila, tuyojitauga kwa zunda, tuyotambala, tuyotangala nguwe. Tuyosegelela kwenjila, tuyojitauga kwa zunda, tuyotambala, tuyotangala nguwe. Sayoni! Sayoni muzimu watu, Sayoni! Sayoni watu, Oh Sayoni! Sayoni gubota, Oh Sayoni! Sayoni muzimu watu, Sayoni! Sayoni watu, Oh Sayoni! Sayoni gubota, Kunyina gulira, kunyina guziswa, kumunzi wangolite, kumunzi wazisomyo, kunyina gulira,
tabayani malipe Zion go free Zion go free Zion go free Zion mahala oh Zion mahala oh Zion Zion muzimu botu Zion ngotulindila Zion ulamwena Zion oh Zion oh Zion oh Zion Jerusalem muzimu botu motu yokala oh Jerusalem Jerusalem munzimu botu I want to take this opportunity to welcome you back, our viewers. Today, titende Mwari, as we are continuing the discussion yedu nemusoronya kuti vasikana vave kuzvibhadhara rusambo. Taona kuti boy child ane challenges akawanda ari kufesa musociety yanhasi. I think Jerry ane point imwe emphasize kuti nyaya economy yakaoma pachezvayo, but ndikuona kuti vasikana vari kuti no matter zvinhu zvikaoma sei mukomana anofanira kuratidza kuti mukomana aripo sezvataona mukati mesoko raMwari. Vakomana mubvunzo wanaida ndikubvunze ndewekudai. How do you feel kudanana nemusikana ane maresources ese, ndiye ari kutengera zvauri kuda, ndiye anokupa mari yekombi, hauno kana chauri kumuitira, ndiye ari kukusustain? How do you feel vakomana? Well, to me, I would say it's a jackpot. Personally, to me, then I investor. You see, and where you want to advance further, you know you've got help. You see, kana mchidanana munodanana. Ndo saka pa mavows pachinzi for better for the West nechi. It means that you are now one flesh. So the moment you separate yourself, singaone view yoga means kuti you are not destined for greatness. Okay. Jerry obvious unofila say kuti hawada taura kuti it's fine jackpot, but how do you feel kuti musikana yori mukomana but musikana ndiye ari kuprovide zvese unofila say? All right. Yeah, I like pointing out. At least he was honest, and it's nice. But in personally, on a personal view, I think I'll cease to be a man the moment I don't go provide and stuff like that. Because I was raised in such a way that men were meant to be givers than receivers. So the moment I fail to give in a chingo, I feel like I cease to be a man. And I think maybe issues of ego come into play, whereby don't you feel on kuti like kana mskana mzimaya karamba chindi tries is what's my role as a man? I'm now useless at the end. Oh, thank you. Obvious. Todotinda imwe point yandoda kubuditsa is totinda natina ava honest aunenge wakapinda kutaura kwemazuva ano, but point yandoda kutaura ndeyekuti hapasiri pere paari kuzoperera womanhood wedu pakuda zvinhu zviri kumberi kudaro. Because ukadzidza mukati mebhayibheri shoko raMwari rinobuditsa kuti varume these are the providers, ndo maprotector echika, ndo maprista edzimba, saka kana ndakutanga ndakatopinda kudhara ikamzi hapasiri peri patiri kuzonyanya donongodza nyedu pakusvika pakuti tiri kuzoshaya udzamu hwekuzvinzi tizonzi hatina chatiri kuita mukati melife. Well, satenda kukura ipapo ka. It's not kuti wakuprovidwa forever. The reason why most men fail is because you fail to see an opportunity. Because kana munhu uchida kuona opportunity apa ndinozo ipapo kuti uda mari kutanga business munanayo. Because I'm a man, zvitenditore maruko unoramba uri rock bottom. It's not like it because munhu ari better than you or richer than you, it means kuti ucharamba ruko. Now you strive, but now let me use these ideas, the things which I have to go further. Ndiwe a man. Thank you. Okay. But kunenge kusiri kuda kutanga business. Haisi capital, but mana
vatone mentality yekuti they want things vakuvasikana da kubhadharwa everything ofuchi isusu masikirwo atakaita sekudzidza kwataita vakomana vanofanira kunge vari maproviders vari maprotectors handiti sangatidzokerei mukati mesoko raMwari tiri kutarisa nyaya yaNabal naAbigail tichitarisa zviri kuitika mazuva ano ekupedzisira tiri kurarama pane nyaya yataurwa naJerry yewomen empowerment ndida kungoisa tuflash tushoma kuti kubva kuma-western countries even ma-third world countries including Zimbabwe pane zvinhu zvakawanda zvaitarisirwa nanamai mumuchato vaitarisira murume anomuda nemwoyo wese vaitarisira attention vaitarisirawo kuti mumba mushowe kuti muna baba but zvese zvavaitarisira zvavana kuzviona zvakaita kuti paite magroups ananamai ndo pakatanga feminism again hondo yavo yakanga iri kuti vana nababa havasi kutipa zvinhu zvatanichitarisira ende pamusoro pezvo vari kuti abuse saka toita sei let's deal nana baba ndo pakatanga futi dzimwe nyaya dzewitchcraft again because vana namai vakatanga kuda kuzviempower so that vana baba kana vabva kubva vakadhakwa todhila navo vana namai vakatanga again kufocusa kumwana mukomana kuti let's start to deal nemwana mukomana achiri mudiki so that kana achinge akura anenge asisina power rekuabusa madzimai oro mudzimai wake. Then feminism again yakatanga kunanganidza bhaibheri neapproach yatinoti hermeneutics of suspicion kuti anything chinoita sekunge chiri kuempower baba pauri kunzi ndo musoro wemba ndiye musoro wemudzimai, that's not it, they have another interpretation. Pai patinoti God the Father, the Son, the Holy Spirit, ivo vanoti there has to be God the Mother or Mai Maria vanogona kuve the quartet of the Godhead whatever. Saka ma-challenges aya ari kuuya kuzoataka boy child, amufunge kudaro because vasikana yes vaidzikisirwa sezvatatsanangura vaisvika grade 7 but chiona inawo in a way yekuda kufixa vana nababa hondo yacho yaaffecta mwana mukomana like mumaschools munoona here kuti mwana ari kuenda kuform 1 vanogona mukomana anogona kuda ne 5-6 units kare pataigumira pa4 vaida 4-5 units but musikana anogona kutora up to 10 units. Panyaya education muri kuona seya? Right, panyaya education it's true zvazvina kuenzana you'd find kuti panodirwa tomboti maybe I think it's low kunonzi vakomana anofanira ta 14 or 13 points 15 straight and then vasikana anonzi 12 maybe and less or even less zvinodiwa but I think it's mainly because we have been known to be of weaker sex. Saka chero intelligent level wedu mapimiro aunoitwa akazochinza vasikana vanzwireiwo chitsitsi. Saka I think that's one of the reasons why it's like that as well. And also for the longest of time kune vakatitangira vaingonzi vanoenda kuchikoro vakangogona kuverenga tsamba, it means kuti anokwanisa kuzowana murume anomunyorera tsamba overenga votowirana votoita sei votororana, and then it changed later on. Saka tave nemamwe ma opportunities akawanda because we are of the weaker sex and our intelligence is known to be less and we are not of masculinity. Saka ndo zvimwe zvochiona zvinenge zviripo. Thank you. Pane university iri South Africa some 3 years ago vakaita graduation. Ndichitarisa ma-statistics I was shocked. They say 78% vanhu vakagraduate vanga vari vasikana nanamai, just 22% vakomana. Mukaenda ma-universities edu emuno muZimbabwe haudi calculator kuti uite statistics dzakungotarisa neziso munoona kuti we now have more girls than boys vari kuenda kuzvikoro. Ndapi ma-challenges mamwe anogona kubuda apa zvinhu zvikasabalansa sekufunga kwenyu? Doctor. Pastor, I think ma-challenges anobuda pane nyaya iyi ndiwo yekuti zvenizvo you see kuti kana tazogarisana vakomana vacho vakuda kuchitsvaga vanhu kuti inini ndadzidza then mukomana mukaona anenge asina chaanenge anacho vanenge vakuzoda kuti tswanya zvakare zvokunzi you do not have a voice, iwe zvako zvekubasa zvinogumira kubasa, kana wapinda mumba unoita zvandinoda inini, so that they prove a point kuti zvenizvo inini ndini baba muno but pasina chaanenge achiita sechaanenge achiita. Thank you. So maybe my systems
pavari kuedza kuda kubhalansisa zvinhu oro kufikisa mwana mukomana. Vamwe vanotaura vanoti kana ukazviitira utsinye ukaita utsinye wazviitirawo futi chi utsinye. Saka tiri kuona kuti mumba zvinogona kuita machallenges, umwe ari empowered umwe haasi empowered. Apa machallenges amuri kuona oro kumwe kudzikira kwaita vakomana pama-aspects ose upenyu. Pambotaurwa issue yekuva emasculated nesuccess the other gender. The other gender being the female one. Kuti ukasangana nemudzimai kana kuti ukaita musikana wako ane background iri right, ane maresources ake akakwana, vanhu vechirume havacha accept help easily pavanokwanisa kunge vachibatsirika. And like what Tino said, hauna kwaunoenda because une chance yekunge uchizvi-improve, but you're choosing to not do so because, well, your ego is saying, no, we can't be at this position. And I also wanted to come back to our story, Abigail and Nabal. The reason why their marriage worked was because there was teamwork. You see, kuti Nabal, after ashauda ma-servants are David akabvasunga hondo 400 men achida kunouraya Nabal. When the news got to Abigail akarongedza tuntu wake akaenda kunona David akanotaura naye akati ndokumbira kuti muspare the life of my husband. Yes, the husband ended up dying, but it was not by David's hand. Instead, because the wife was intelligent, akabva abatsira murume wake angaine ma-resources into giving him extra life in quotes yekuti haana kuzofa neruoko rwaDavid, akazofawo a natural death. Thank you so much. Nyaya idzi dzakaoma idzi. Hande tinotarisa pane TV kumberi kwedu, mukomana tomupa remote, awadi tamupa remote, iyo tomupa remote. Munofunga kuti vari kunomhanyira kumachannel, awadi uri kunomhanyira kupa. Kazhinji vakomana vari kufarira chiapa bhora super sport kuvasikana ziworld. Alright, ngatimboanalyze iyo briefly. Pane here ma-lessons atinowana nebhora kuti Liverpool yarova Chelsea. Pane lesson here yatinowana ipa? Hapana lesson yatino kungotsvinyirana zvatopera. Then ziworld handisi kuti yakanaka kana kuti yakaipa, but at least pane ma-lessons shuro dzeupenyu dzavari kuita sei dzavari kuona. Endai munocheka mabooks ari kuverengwa nevasikana, ari kuvavaka vakomana zvavari interested. It's either inyaya dzepfuta, we together action, vanhu vachishudhana. Then mwana musikana panenge ari musaluni ane ma-lessons aari kuwana, we together ma-lessons aari kuwana. Maybe nditete vari kumudzidzisa oro ari kumugadzira musoro, but musociety yanhasi ndiani ari kudzidzisa mwana mukomana? Hapana. Maybe uda kutaura something obvious. Okay, ndachida ngungotambudza pfungwa rekutaura namufundisi pamusoro pekuti kubhora tinovanini. Bhora tinowana kugutsa meso ndizvo izvi. Then tinoona physical fitness hatingazongosiye point ndichienda ndosapotawo zvatinenge tinoita. But papoint yandoda kubudisa pane zviri kubva kutaurwa namufundisi. Ndasinonge ndatoiona pfungwa yacho, but pavazotaura ndatoona kuti zishuwa kuti mwana musikana ane advantage yakanyanya. Tiri pakuona zivo ndonenge tichiona kuti anogona kuzomaneja imba yake sei, but tiri pakuona zvinhu zvakaita kunge super sport handina chandaita sei chandinichiona. Da kuti tiende ipapo nedzidziso yatatowana sevakomana. Awadari kuramba pana. Amfundisi tinoti ndikosaka dzimba muchipisa because imba yakurwanwa pachiziva kuti maculture atosiyana. Mukadzi mundada kutotonga, mada kuti murume ati romantic kunge mufesi paziva kuti ada kuti aite handsome kunge mufesi aona paziva kuti adaiswa de. Yes, I hear your point. Saka but imwe point yataida kungedza ngotsanangura ndeyekuti chii chimwe chakonzera kuti roi vakomana ite diminish. Zvinhu zvavari exposed to, it was just a passing comment kuti bhora we spend 5 hours tichiwacha bhora but at the end of the day lesson ipi? Like musikana mamwe masopo ari kuona ane mamwe ma-ideas ari kuona emumba ari constructive kutopfuura mwana mukomana. I don't know, doctor, I have something to say. Munoziva pastor kuti from bhora vakomana they actually have something that they learn but they do not know. Kana achisupporta team yake ikadyiwa
accept a failure. They are actually learning to accept failure and move on. So it's a lesson and I hope vanozvitora that way. Then inini, you know what, pandakachata ka mudzimai wangu akaitirwa kitchen party waipindira Westgate Church, vanana mai vakawanda vakauya. Then 2 weeks down the line ndobvaitirwa imwe kitchen party nana mbuya hama dzana mbuya vanga vakazara 2. Inini hapana munhu akandiitira bachelors party. Yes, I know pane pandakambodaidzwawo kameeting. If you ever notice kuti mabachelors party varume ari very fast and andorongwa ipapo Saturday manheru baba muchangotiti gaga, but yana namai iri well structured. So vasikana kubva zvavanoteerera zvavanoona vane shwiro dzoupenyu. Maiziva kuti vasikana vane nguva yakareba vachikurukurana namai vavo, una mukomana this and that. Ndiani ari kutaura neboy child musociety yanhasi? Ndanga ndoda kupindura mubvunzo wenyu pastor. Mukatarisa kubva kudhara before technology chaiyo, madzimai taingorerwa zvinzi wakupinda mumba wongononecha mai, wongononecha vana vako, and as time went on takasitanga kuenda mabasa nei. Since these structures were already there in the favor of men, and varume ndo vaenda kuhondo, ndo vaiprovide nekuhunter for the family, ndo vaiprovide. Isusu when we got enabled, those structures were not removed, they were always there. It may be that the attention is shifted slightly to the female side, but that doesn't mean kuti my opportunities angariko for the males have gone away. They have always been there and they will always be there, because chokwadi Bible rinotaura kuti tichagara tiri pasi pano pevarume vedu. Saka because of that, your structures are much more powerful compared to ours. So anongoti tingova enabled, tigwe tiri relevant to the times at that particular age and time. Kana toti vanana mai vachangamuka so vanamai ndo vakwira grade, but vanana baba havasi vagara variko. Alright, I don't know doctor or obviously okay. Something todotenda danchitira kuda kubuditsa imwe point pachapter yatiri kuverenga iyi, uchiona kuti murume watiri kudzidza nezvake uyu anga ane something kana anga ane mari, but waisita ane mari anga asingagoni kuishandisa rikaenderera nemashoko evaya, akazobatsirwa nemudzimai wake nzika so mudzimai wake ndiye aimubatsira kuti zvinhu zviita sei zvinhu zvakanaka. Sapoint yandoda kubuditsa papoint yamabva kutaura mufundisi yamuri kutaura about makitchen party nemabachelors party, it's cause ka isusu wacho vakomana hatina dzidziso yatiri kunyanyowana kubva kune maelders edu kana kuti kune sangano kana the likes, because apa tiri kutoona kuti mukati mebhaibheri uyu munhu, that's my side kwangu, handiziva mwana anoanalyze sei, uyu nditoona kuti mufesi mari anga anayo, but kuti adzidziswe kuti dzinoshandiswa sei anga asitorina, ndosaka iacta kunge fool. Thank you. A doctor, you have something. Saka in other words, kare vakomana vaenda kudara handiti vonodzidziswa imba inopfirirwa sei, dzimba dzinobatwa sei, but musociety yanhasa ndiani ari kudzidzisa mwana mukomana? So vasikana vari on the advantage because vane ma-organization avataura Jerry ari kuita cater for the girl child. What about vakomana ari kumudzidzisa ndiani? And kucounseling I've noticed kuti mukomana ne30 years akaroora musikana ne20 years unogona kutoona kuti mukomana achikutambisa jenjeri pfungwa dzake, but musikana atomachua akuziva kubhalansisa imba. Yeah, indachida kutaura papoint yataurwa namashita pastor ichinzi zvonizvo isusu vasikana we have been taught and taane rimwe ruzivo, and the boys seems to have like stayed vari panzvimbo 1. Saka inini chandanga ndichida kuti yes pastor, isusu as much as tadzidza, ivo vakomana are they willing to get out of their comfort zone? Ndofunga ndozvonyaya yakunetsa yekuti alright ngatichiplaya marose ese tese, because inini wakana ndichiplayawo marose ekuti ndakutsvaga mari handiti, iwo uchiitawo maplaya marose anga achifanirwa kuitwawo nemukadzi mumba, uri kubikawo here, uri kutsvairawo here, because society inobva yatoti murume anotsvaira mumba akadyiswa. That's the society. Thank you so much. Tikaita magatherings emayouth unoona vasikana ndo vanouya vakapaka mota vasikana vakomana vanouya nefutron. I don't know kuti zviri kufamba sei, zvoti vasikana vakutotya kuti takatenga kamota anotya kuti vanhu vazvizive, because anotya kuti vakomana vakutya kuita sei kupfimba, because ari kuti ndingapfimbe munhu ane motokari yake. Zviri kuchinja.
endai vasikana munoona kana pamwe zvechikoro izvi zvinenge zvamunetsa but vamwe vari kuita zvakawanda wanda, ari kugadzira musoro, vari kujoina Tupperware, fashionate, Avon, what but vakomana vari kuwanikwa kupi? Uri kuva itsedza ari kumhanya pashowground achimhanyisa mota, ndo basa raari kuita, kana kungotenderera pamashopping. Ushati chii chaari kunyatsoita? Chii chiri kuitika? I think it's going back to we are now, things have changed, they've advanced. That's and we are now defining men within the wrong sense. Because nowadays angashitaura doc kuti kunzi amen umbobikawo umbo kwachawo kudaiso umboitawo machozi anoita mai, because mai vari kuendawo futi basa vari kubobatawo koko. Our problem is, man, is to find out a role for women is kupinda kitchen, name bedroom, full stop. But nowadays, not ngapinda kitchen, bedroom, wogara. Amai wenda kunze unita zvese. Ndipo panotadza there is a very big imbalance. But here remains handiti. Ya baba vanobatsirawo mai this and that. But nyaya tiri kunyanya kuemphasize inyaya yekuzvishandira. Yekumira kuti mukomana unyatsomira achitaura kuti ndiri mukomana chaicha. Pane pari kuita ma-challenges. Jerry? Okay, I think pane a battle between our culture and maybe what's now happening in our days. Maybe allow me to say reality. Culture yedu inenge chititi murume anofanira kunge akadai ndi anofanira kushanda. That's how even pataikura vana mai ndo vaisara, vana baba vachienda kuningirini. And actually we were raised with that method. But however, due to change, like, and I'm glad kuti tazokwanisa kufamba tese from what I said last time before the break, kuti shwa opportunities akufavor more cuts. You'd find now kuti takuita mabasa akafanana nemadzimai vakuendawo. So munogona kutoti muri muchita basa imwe chete, for instance, like vanonga vari medical, murume anenge abuda makuseni, mai vozobudawo manheru. So now she was taught kuti ngave, like what Mazi said, they were taught kuti vanga should be to be the woman for the men. But now there's no one akagara ni mukomana pasi kuti this is ndo zvakuitika this time. You are not supposed to be the man for the woman akomazwana, not angariko kudhara is defined by our culture. Thank you. But tinotambovabvunza kuti vari comfortable here kunge vane mukomana iye asina zvaari kuita. Yes, zvekuti murume anogona kunge achienda kubasa, mai vari kuenda, it's fine kwavari, zvinenge zvisina problem. But problem iri pakuti baba vari kusara vari kuumba. Pozvikuita songe basa rana baba nauka rangu rekudhonza coffee table nekubvunza kuti mhiripiri iri kupi, full stop. Vana mai ndo vakuita zvese. I was reading kuti mabhazi ari kuenda kuSouth Africa akazara vanana mai. Namibia kune mabhazi 7 before COVID aenda kuNamibia akazara nana mai. Kona baba, what's happening? Chichiri kuitika kuvakomana? Because nyaya tiri kutaura vasikana vave kuzvibhadhara rusambo, and the reality zviri kuitika ndo wane homwe, ndo vari kugona kuronga. What's happening kwatiri vakomana? Can we justify kuti it's because zvachinja saka it's fine kuti mukomana agara hake kumba asina zvaanoita? Alright, I was expecting Toscano to go honest on this. To be honest, on this gender, I was comfortable kugara nemurume kuti ayano noshanda murume achisara kumba. I've actually noticed this. Pani patimbo, I was one person I once on my profile A1. Maybe some of you guys may agree with me. If you've noticed kuti vakadzi kazhinji vari more successful kanti vane status yakawanda in society, or maybe vane positions arini. Majority, I know this is what I'm going to say might be sensitive, but majority of them, they are single, if you've noticed. I've read my profiles, you find kuti Nikiso such and such, she holds a top position, but she's divorced. And actually, if you go and research about Mrumacho, you discover kuti angani a lesser job richi than rangarari mkadzi. So maybe somehow, ndopanda my shoes, ekuti vanosvika to the point yekuti anoti ndinomudire kana asiri kuita zvaanofanira kuita mudingi zvake. So much time iri kufamba. I don't know kwasikana pane any contribution here panyaya tiri kukurukura. It's a wake up call, handiti? It's a wake up call. Reality chaiyo zvakaoma. Someone was telling me kuti mukaenda any embassy, like American embassy, Chinese, kunyanya kuenda maZimbabweans,
you'd see kuti vanenge vari kumhanya vachironga mapepa vasikana zvoti ukaona mukomana ari ipapo tsedha anenge aperekedza musikana but vasikana ende mukatarisa dzimwe dzimba even muhigh density dziri kuita nguo dzaextendwa zviri nane it's either mwana musikana ari kunze kwenyika mukomana havasi kuwanikwa paradha amene zviri kufamba sei my sister. All right. Pane zvangachitaurwa naJerry yekuti zvonezvo you'd find kuti vakadzi vane high profile vari divorced kana vari single and yeah it's very true kuti zvonezvo kana tikawana murume ane underperforma kana tasiri kumimita mastandards edu tinosiyana naye because haasi kuita compatible with us. But also the other thing that I would like to think kuti ndoyaumbotaura nyaya yekuti ego yemurume inenge isingaite seisingabvumirani naye pakuti zvonezvo iye anenge achiti nditoga stereki saka I couldn't live with her, she couldn't appreciate and ndichaona kuti tonga wachona pamwe angasirwa grocery list kana ndabuda baba muenda kunotenga chakadai obva atenga zvinhu zviri no zvamaita zvizirizvo and then obva atosangana nawo nomwe ari beneath him anenge achiti zvamuri kuita it's okay. Thank you so much. I think it's one of the things Doctor? Alright. So then pastor ndise ndasvika pakuzohighlighta imwe nyaya inobuda pana Nabal naAbigail. Toda kutaura kuti zvonizvo the reason why zvichinzi vakadzi ndo vanowanikwa mumabhazi, the reason why vakadzi varivo vanoita up and down nyaya yekuti vakachibata kuti zvonizvo salary yega haitokwani and to be employed is not a guarantee yekuti you be able to cater for the family. So ende zvinonyanya affecta mukadzi kuti mumba hamuna madomasi, mumba hamuna mafuta, ndosika mushona vakadzi vachimhanya because baba vanongoti chavo kungoda kuona sadza patable. Saka zvaakuitika mazano pasi ndezvekuti shamwari dzedu idzi vakomana havasati vachibata vese vari kunzi vanenge vachiti zvinhu zvakaoma Zimbabwe yakaoma, they are waiting for a form of employment by someone kuti utangewo chinhu chako, maybe utange kutengesa madomasi or just kwena unohodha zvinhu zvako utengese. Vakomana vashoma vanozviita, igo yacho yakanyanya kuti ndizonzi ndione kwenda kutengesa zvinhu izvi hazvibudi ini ndakadzidza. Thank you so much. Une point wangoda kuhighlight imwe point andachida kuhighlighta panyaya yaAbigail naNabal ndachida kungoti it's also a lesson to us women kuti as we are looking for life partners, yes it's important to look for someone who is rich, who has acquired things anditi, but chikuru ndechekuti anoziva here Mwari munhu iyeye, because ukazotsvaga ukawana a rich plus foolish husband unozoita upenyu hwaNabal. Funga kuti she was almost destroyed naDavid because of the ex of his of a foolish husband. Saka kana takutsvaga munhu wedu, yes we want someone ane zvinhu zvake sezvatataura handiti ane evidence ezvinhu, but chikuru ndechekuti anozoziva here Mwari pamusoro pe. Thank you so much. Wamoda kuhighlighta just few minutes, few seconds, time dzedu dzaenda from nyaya yaNabal naAbigail takananga nenyaya vasikana vakuzvibhadhara rusambo. Izvozvozvo zvakaoma past because nyaya iyi inopisa. Let's look at the fact yekuti varume vanoda kucontrola madzimai avo vapinda mumba, and because mukadzi ari kuita basa repamusoro kana kuti ari kuapiwa kunge munhu ane mari akutofila kunge atolesa of a man just because haasi kugona kuudzira mukadzi wake zvekuita. Saka nyaya iyi I think tinofanira kutoita kapart 2 kumberi. Theo? Tikazoverenga kumberi pano tinozoona kuti mushure mekunge Abigail audzwa kuti ndozvaitwa naDavid naNabal adzosera varume vaDavid, you'd find kuti zvinonzi zvonizvo Abigail akakurumidza kuacta. Panobuda point yekuti zvonizvo sevakadzi tinatural kuti kana tikafesa situation tinokurumidza kuacta, and usually tozokuudzai after zvaita sei zvaitika, and you'd find kuti men nekuti ndatoacta ndauya kuzokudza because men are created to solve issues. Vanenge vakuda kukurumidza kunosolva onati yatoita sei yatosolvwa kare, and then that's when they feel more undermined. Thank you so much. Quick 2 points is and your wife is your best friend. There's a businessman I know kana asisa munhu adai loan no mari anobvunza his wife kuti munhu akamira sei, mukadzi akati anobva aita akati haite, and end results ema-consequences decision yaitwa nemukadzi is always positive. Saka lesson Abigail inoratidza kuti surely if you have a woman ari clever akadai, so it's an advantage for men because sometimes men we need that kind of a support. And then lastly,
this nyaya yese inongoita back to one story unequally yoking inokunyudza. Haungatengi banana mushop wenda kumba kuti ndida kuzoti rizokura rochinja kuita orange. It will not do. So kubhadhara rusambo murume ruzvinyudza rutenga banana. Thank you so much. Powerful. Okay. Last but not least, I just want to say kuti nyaya yeego yatanga tichinyanyoda kuita focus on. It does not do much pairi zvakanyanya because ndozva story ndozvo zvakasikaziri kuti varume tinofana kuva maproviders, tinofana kuva maprotectors. So zvinogona kutiremera kuti accept but vasikana varifana kunzwisa point yemufundisi. Ndozva story kuti varume tinofana kuva vanhu vanoprovide kana kuti maprotectors. Thank you. But imwe point yandada kuemphasize on to my fellow friends vakateerera this program ndeyekuti ubaba wacho ngauchionekwa kana kuti kuprovida kwacho ngakuchioneka burikidza nekutsvagawo something to do. And this guys, you have to think outside the box sekutaura kwamboita vamwe vari pakati pedu. Thank God nile program yakatinakira yatiri kudzidza mukati mahours anaya zvinotibatsira kuti tisangove neubaba hwekuda kungooneka kunzi tiri baba, but let's apply zvatadzidza tigozibatsira. Sekutaura kana kamboita palast presentation kuti it's never too late kutanga kuzviita, and the best time to plant a tree was 20 days ago, but the next best time is now. Mean to say it's never too late for us to start kubudisa ubaba hwacho kana kuti kutanga kuita sezvinodikana. Thank you so much. Lastly, all right, I wanted to say I'm glad kuti takwanisa kuona zvinhu zvakawanda and tikatona for sure the boy child yapinda panguva yakaoma, but however pane panondirwadza in this passage paverse 25 Abigail achitaura naDavid anoti Nabal ibenzi. You know what, as men we shouldn't get to that extent yekuti mukadzi anosvika kuti unoti hapana nezvababa. Then we shouldn't cease to be provided, we shouldn't cease to be protectors. I like David akuenda soita zvakanaka since I'm the last one. David akufa anoshedza mwana wake Solomon omuti pana 2 Kings 2 verse 2 unoti mwana wangu Solomon zviite semurume chaiye. The world is not going to change, then the world will never be favorable for us as men. But we need to act as men. It's high time tamuka and we represent Christ, and then whatever zvinhu kusimuka, we should continue to man up and continue to prove kuti even panguva dzakaoma there's a God who exists. And whatever it is, we should put it in mind kuti God, the Bible says, I'll never leave you nor forsake you. So dai Mwari atibatsira kutungamira vanhu. Thank you so much. Toda kutenda mapoints atawana kubva kupanel team yedu. Kuno vakomana ndirunguramba chingoita emphasize point yekuti ngatimirei panzvimbo dzedu sekusikwa kwatakaitwa naMwari. Nyaya yaNabal naAbigail, kuona kwandinoita inini pane zvinhu zvaifanira kuitwa naNabal kwete naAbigail. Kwete toda kudzikisira Abigail, but remember kuti Mwari akasika varume vari misoro yedzimba, misoro yomudzimai. But zviri kuitika ndezvoti vakomana, I don't know, even nyangwe masystems ingataura nenyaya yefeminism, women empowerment, zvimwe zvacho hazvina excuse. Kana kune vamwe vari kuzvigona, newo unozvigona again. Maiziva here kuti kunyangwe panyaya dzeutano chaizvo zviri kunzi vakomana vari kudzikira, because munogona kuti vasikana vane BP oro vanamai vane BP, but kuri kunzi dai taiziva nemaBP machines maitozoona kuti vakomana nanababa vane more stress. Actually vamwe vanototaura vanototi gudo rechirume rine more stress kupfuura gudo rechikadzi. Why? Because magudo echikadzi ari kutamba nevana, vari kubvisana inda. Sometimes vakomana vari serious, pamwe pacho hapana zvine musoro zvinenge zvichitorongwa, no direction, no what. Then mukatarisa even nyangwe nyaya yecrime, vakomana vakazara kunyaya dzecrime, vasikana pavari kuronga zvinhu zvavo. Maiziva here kuti nyangwe munyika yedu yeZimbabwe, though I cannot mention macompanies, kune vamwe vakungotora vasikana bedzi, because research imwe inoti vasikana vari very dedicated pabasa ravo, very hard working. Zvoti mukapinda mutown muCBD area munotocheka munotoona kuti kutori nemamwe makambani ekuti 5 o'clock or 4:30 pavanovhara kambani, vari kubuda imomo vakawanda ndana mai. Then zvirwere zvakawanda zviri kuaffecta vana vakomana again. And ndataura nyaya yemajerezi, I'm speaking now over 19,000 vakomana vari mujere. So zviri kumira sesa, kuna vakomana iko iri kuuya kwatiri yekuti rusambo, anofanira kubvisa rusambo ndimo vakomana. Nyangwe zvikaita sei, mari yekuroora kai haifanirwe kubva kuna baba oro kupi, iwewe uri kuda mudzimai wako unofanira kuzvishandira. Lastly, I've noticed kuti pane mamwe counseling sessions andinoita, amene zviri kumbofamba sei, munhu anotanga kundifonera musikana
ndozvazvinofanira kunge zviri here? I don't know, it's twisting the forces of nature. I've noticed kuti musikana ndiye anenge ari kufambirana neprogramu, ndiye ari concerned. Pastor, musi wa20 December muri free here? Chichindocheka ndiri free. Ndiye musikana ada kuziva zvese mabhanzi akamira sei, license inoitwa sei. Mukomana unozomuona kuti first day recounseling ndo paanomisa dzoro achipinda muoffice. Ndo panoona kuti ndiye mukomana wacho. You wonder kuti zviri kufamba sei. Saka vakomana ngatitorei role yedu. Panyaya yaNabal iyi naAbigail akaprotecta mhuri ndiani? NdiNabal here kana ndiAbigail? Zvaifanira kuitwa naNabal, but mai ndo vakatozomhanya vari pambongoro zvinhu zvaifanira kuitwa nababa. Saka no matter zvinhu zvikaoma sei vakomana, hapana excuse. Ngatishandei, titore maroles edu kuchikoro, ngatiendei mumabasa, ngationekwe tirimo, because imwe reason yakonzera madivorce inyaya yefinancial. Financial, because vanana mai vakufila kuti vane maresources. Then imwe weakness inogona kuitika ndekuti baba wakatenga chikafu kumba, it's fine because ndo responsibility yani. Yeah, but the moment mai pavanotanga kutenga chikafu, village inogona kuziva kuti ndatenga chikafu. So what are we saying? Vakomana ngatidzokei kurole yatakasikirwa naMwari based on Jeremiah 29:5 and 6. Tiri maprofita, maproviders nemaprotectors. I don't know kuvharira program yedu iyi ndiani anoda kutinamatira. Tichazoendera mberi tichikurukura zvimwe zvakadzika about this program. Mwari akukomborerei. Ngatinamatei. Kuna baba edu ari musoro denga, da kutenda Jehovha nekuti muri Mwari. Izvi nekuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Jehovha hatina kufanira kumira pamberi pechigaro chenyu chemutsa nengari yezvivi zvinotinamatira. Mwari wangu tiregererei. Jehovha, kana pane discussion yataita, pane zvatakutadzirai Christians, Mwari wangu tiregererei. Asi tibatsire Christians, Mwari wangu mutitungamirire, tigove varume chaivo, tigove vana mai chaivo. Tibatsire mutitungamirire. We know kuti mama forces asatana ari kubva nenzira dzakasiyana siyana. But we know kuti Jehovah Mwari wangu ambotisiye munoramba muinesu. Tibatsire, may our families be my little heavens on earth. Chingotitungamirai patakuparadzana, titendere tikumbane zvakare in the next program yamanumu yazviri pamwe. Komborai uyo nyangwa angakateerera mumuitiro zvakanaka. Tigoti Mwari wangu gotungamira. Tipuridza musarinichens. Amen. Nekupenya mukomo, nekupenya munyanza, nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka, mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka, apo pana muponesi anojekesa kwese, okupenya kwakanaka, kupenyera mumoyo, Jesu anobise namo, anopenya mumoyo, dosia kusua kwangu, seguwa zodzekare, ndifukidze nekutenda, undipe nikutenda, kumusha wembiri uyo, makandigadzirira, moyo wangu unotenda, emweya unovuma, okupenya kwakanaka, kupenyera mumoyo, Jesu anobise namo, anopenya mumoyo, simanditenga, dawa wenyu narini, ngaipute mwenjeyeze, iputire yetenzi, kumusha wembiri uyo, makandi
wandigadzirira moyo wangu unotenda nemweya unobvuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobisenamo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobisenamo anopenya mumoyo. I'm on my way to Canaan. Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja dumelang. Muligaboto. Muliwanji. Muligaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody